Kwaziwai vana vaMwari, toda kutenda Mwari nenyasha nemukana waatendera. Ndokukokai kudingindira revhesi redu rinowanikwa kuna Matthew chapter 24 verse 24. Ndosunga musana resemoni inoi. Saka tichariverenga in your hearing. Matthew 24 verse 24. Rinoti, nokuti vachamuka vana Kristu venhema navaprofita venhema vacharatidza zviratidzo zvikuru nezvinoshamisa, kuti kana zvichibvira vatsause navakasanangurwavo. Mwari aropafadze kuverengwa kweshoko ravo. Musoro wedu wenyaya unoti mashura nezviratidzo. Mashura akasiyana nemiraku yaMwari. Miraku yaMwari zvishamiso. But mashura ndeye muvengi. Ndosaka musoro wenyaya the caption iri kuti mashura nezviratidzo ngatinamatei. Baba vedu vari kumusoro kudenga, tokutendai panguva ino yatakusimudza muchinjikwa wenyu. Tokumbiro the spirit of discernment, clarity of expression. Mwenyu mutsvene utaure nesu, and to the audience, vaoni navateereri, tanamata naJesu. Amen. Mukatarisa maBible theologians anoti inonzi the Olivet discourse. Jesu anounganidza vadzidzi vogara pamusoro pegomo, otanga kunareta the signs that will happen in the last days, nechiratidzo kuti kuguma kuchavapi. Saka inoenda like progression, slowly but sure, accelerating to the zenith or to the climax. So tinobva from verse 4 iri progression yemasigns. Kuchava nenzara, mapestilence, zvakawanda, chenjerai kunyengerwa nemunhu, maearthquakes, zvese zvichienda izvi. Vanhu mukada unotarisa the tip kumusoro kuchikwekwenhero, Jesu asati akuuya, ngirozi zisati dzakuuya namakore, kumashure kwacho mbichana, ndopamunoona vhesi rinonzi namazuva iwayo vaprofita venhema nana Kristu venhema vachamuka voita zviratidzo zvinoshamisa. Saka pazviratidzo ukadzokera kwarakakweretwa wedhi iri rinoti signs and wonders. From Greek etymology, signs means semeia. Kuratidza kuti isaini iriroda kuconfirma authority. Kuti pandaita izvi zviri kuratidza simba. That's number one. That's a semeia, sign. Number two, wonder zvinoreva kuti terata. Terata chinhu chekuti zvikaitwa zvinofanira kuprovoka fear and amazement in the congregation. Kuti varume, hamuna kuona here zvaitwa nemunhu waMwari. But in a bid, Satan achashandisa pamamiracles two methods, semeia or terata. Semeia, it is a sign confirma kuti zviri kutaurwa nemuprofita izvi zvine simba mukati izvi. Kana kuita terata seshato, kukwezva vaoni, as to deceive and capture the audience. Saka tiri kuti vana vaMwari, rangarirai musoro wenyaya kuti mashura nezviratidzo. Saka Jesu ari kutaura kuti ndisati ndauya vakomana, chenjererai mamiracles ari a counterfeit, a pseudo. Pseudo ndiri kuti carbon copy, but fake. Say fake money. Chenjererai kuti Satan achashandisa simba to imitate even Old Testament prophets, or even the ministry of Christ himself, persona. So zvichaita kuti even very grounded in church, vanzi the elect, the chosen one, eclectos, vakasarudzwa, vakadanwa nevhangeri, vakagara muchechi, vachazununguswa namashura nezviratidzo. Be careful. Naye kana Bible richiti even vakasanangurwa ko vasina vachatakurwa. Iyi ndo highest form yespiritualism. Chenjerera mashura nezviratidzo. Saka tingotaura mashura nezviratidzo acho ndeapa anenge achiteedzera ministry yaKristu navaprofita. Saka miracles can be categorized. Number one, kuna anonzi knowledge miracles.
kuna anonzi nature miracles, koita anonzi healing miracles. Vamwe vanogona kusanganisa kana kuparadzanisa, kana kuti exorcism miracles zvogona kusangana, kana anonzi sustenance miracles. Ese aya Satan achaedza to capture the audience. Saka rega tingotaura one mufananidzo wemamiracles wemashura. Saka maonero panzi vana false messiah vachamuka nema false prophets. Saka kune maministries achatangwa. Vanotanga achiti inini ministry yangu it's a movement yekutevera Kristu. Saka basa rake kuronda ministry ya Jesu, so he comes into the web rekuve a false messiah. Koita vamwe vachati inini ndichada kutora ministry yavaprofita zvaitwa nemaprophets. Saka vachauya vamwe they are false messiahs and false prophets. It's not an individual, but it's a system of false prophets. Saka Satan ndo zvaachaita namazuva ekupedzesera. Knowledge miracle ndo yandoda kutaura. Chii chinonzi knowledge miracle? Ndo yatoda kutaura tichiburitsa zvakaitwa naJesu. Jesu anoti asvika, mukaverenga Mark chapter 4, anosangana nemukadzi patsime, vadzidzi vasipo, vanotaurirana, ndipe mvura ndimwe. Iye achiramba kuti maJudha namaSamaria azvidyidzana, asingazivi kuti ndemesaya. Svikira Jesu omutaurira, this is a knowledge miracle. Omuti iwe unozere kuti murume wauyi naye haazi wako, and you had 5 husbands. In knowledge miracle yaenda kumba ikazuma past kuti waive nevarume 5 na iye ari present haazi wako. Da kuti uone simba reknowledge miracle. Akabva ati muri muprofita. Simba reknowledge miracle, mukadzi akasiya chirongo, became a mighty preacher, like Legion, a preacher in Decapolis. Chamuzunza in knowledge miracle kuti mandiudza zvechokwadi muri muprofita. Ndeapi mamwe maknowledge miracles akaitwa naJesu ari kuitwa counterfeited mazuva ekupedzesera. Anoti achiona Philip achiuya naNathan, obva ati Nathan, ndakakuona uri pasi pemuti, a man without guile in your mouth. Knowledge miracle inoloketa even the place yemunhu. Saka ndamuona. Number 3, knowledge miracle toiwana papi? Jesu achinetswa nenyaya yetax namaFarisi. Anoti Peter, enda kurwizi, enda kugungwa, honoraura hove yekutanga yaunoburitsa mvura, wovhura muromo, imomo uchaona mine mari yaCaesar wobhadhara. Ndiani ari kuona knowledge miracle? Kugungwa, exact place, exact fish, nemukati memuromo mefish, exact amount. Ndo zviri knowledge miracle. Knowledge miracle. Saka zviri kunzi vaprofita venhema vachaita mashura nezviratidzo kunhonga svosve repasti yako nedzinza nezita rako rechitupa vachanhonga. But izvozvo zvanzi izvo zvichaita kuti zvizunguse nevakatenda muvhangeri. Mashura iterata. Terata tati chii? Chinhu chinokuvaraidza, chotora attention. Kutora attention kukudhonza padhuze, kurasika. Saka kurasika kukuru kuchaitika kubva zvino mazuva ekupedzesera kwatiri kuenda kweindernete, hobvu dzichisara. Saka these are knowledge miracles. Mukatarisa Jesu anoti kuna Peter, Peter uchandiramba, jongwe richachema katatu. But Peter anoramba. That was a knowledge miracle yaitaura even the future. And parakarira, it was knowledge miracle. Peter akatarisa Jesu akanochema. So knowledge miracles can refer to the past, can deal with the present, and deal with the future. Nas vaprofita vazara vari kukopa ministry ya Jesu uita nonzi knowledge miracles. It is alleged by some Bible theologians vanoti vaprofita venhema ava vazhinji vacho vanoenda kuna Yoruba Islands, Ghana and Uganda. Vazhinji vacho vanonoromba, vanodya musoro wegora. Gora rinei at witchcraft is an art. Ndosaka muchinzwa zvichinzi munhu akana kuti atyiwe anozora, anonotenga, anonozora mafuta eshumba. Ndianaona behavior of a lion embedded in him to be feared. Witchcraft is an art. Mwe munhu kuti aone simba kana pakurwa boxing, anonzi anofanira kudya ruoko rwegudo. Chi gudo rine simba nechimpanzi. Witchcraft is an art. Sei varoi vachibhururuka vakabata bere. Witchcraft
is an art. Vari pamabroom, witchcraft is an art. Saka ngatiuya vanodya musoro wegondo. Ndiani anoona gondo riri 500 meters rinoona mbeva iri pasi pemauswa. Oskononga raona. Saka ari kuti ndoda the visibility and optic eyes of an eagle. Ndifembere ndiri mcongregation. Vamwe vamunoona muchiti vaprofita vakadya musoro wegora. Vafemberi ava. Vafemberi, vavuki. Vaona kudzwa naMwari. Saka mukatarisa ndezvipi zvanhasi maknowledge miracles. Vanokudzai kuti pakati peReal Madrid nePSG ichatora Champions League ndeipi. Uvhundutswa neterata. Izvozvo hazvinei nezvekuponeswa kwevanhu. Iterata. False messiahs. Mashura hotonzwa kuti ichahwina 3-1. Tingavhunduke sei vanhu vanongofa zvonzo zvichinzi president wakati achafa. Everyone can die. Vanhu vovhundutswa kuchaita economic disaster, mafloods acharova. Zvese izvi vanogona kufembera celebrity wakati ndaona afa. Votokota papa akazvitaura. Satan anogona kupredicta zvanoda kuita mberi kuvanhu vasiri muruzhowa rwaMwari. Asi agoni kupredicta kuvanhu vari muruzhowa nekuti Mwari anozvikonesa. Saka anogona kupredicta zvaanoda kuzoita. Ndosaka muchiona kuti vamwe vanotaura zvozoramba Mwari anenge azvikonesa. Satan haoni zviri mberi. Anopredict, anoona ndimwari. Saka vanoita knowledge miracles ekupredicta. Taona kwaita ku-Eastern Africa. Taona ningi afa. Zvese izvi. These are knowledge miracles. Anoona kuti ndaona gomba kubasa. Ndaona wadzingwa, contract ichipera. Zvichiitika. Chero zvikaitika. Mashura aya achawandisa. Unotosangana nemunhu mutauni oti mirai. Haariri hadi. Zvonzi ndakuroterai. Chamusunda kukurotera knowledge miracle but yauya nekuhope. Saka unoti ndaona vision. Chero zvikaitwa nemhando. Hatitendi knowledge miracle. Even namadhimoni ari kusendama knowledge miracles. Vazhinji vavhundutswa knowledge miracles. Avafemberi vachifembera vachinhonga zvakaitika kumusha. Zvese izvi. Tarisa knowledge miracles anogona kutosvikira pamunhu akasvikirwa. Otomhanya achiti handei kuchimoyo muchanoona mabhonzo. Chaitika knowledge miracle. Saka miracles anorova zvinhu 3 pamunhu. Pane inonzi logos. It is the mindset, intellectual. Koita inonzi the pathos and the ethos. This is the heart and the emotions. Saka knowledge miracle iri one inorova the intellectual mindset. Vakadzidza unoona vachisendeka kurizina. Audzwa zvepast, audzwa zvepresent, osiya vachazununguswa pakutenda. But vakaropafadzwa vakaisa their logos in the scripture. Mashura nezviratidzo. Rangarirai musoro wenyaya uri kuti mashura nezviratidzo. Saka tatarisa inonzi knowledge miracle. Regai timbotarisa inonzi nature miracle. Tingoona because Kristu wakadziita idzi. Toda kudzoka futi nyangwe neku-Old Testament tione dzichiitika. Tova neyambiro iyi mupfungwa dzedu kuti vaprofita venhema nana Kristu venhema vachaita mashura nezviratidzo, even to the extent of being able to control nature. Vanogona kuita kuti zviitike. Chinangwa chavo ndechimwe chete, kutsausa vasanangurwa. Zvinotsvagwa kuti ugare mukati meshoko raMwari, ugone kuona kuti what is the source of this miracle, number 1. Number 2, what is the purpose of this miracle? Unofanira kuzvitsvaga zvese izvozvo izvo kuitira kuti usati washamisika kana kumhanya ikoko neupenyu hwako unotanga wanzvera zvinhu izvi. Bhaibheri rakatipa permission kuti edzai mweya, test all things, hold fast to that which is good and let go zvakaipa. Mweya yaburukira panyika, imwe yakabva kuna Satani, umwe wakabva kuna Mwari. Vanonzvera ngavacherechedze, vanzwisise kuti nyangwe zviri kuitika. Vaprofita nana Kristu venhema, they have one purpose. Vanoda kukubvisa pamberi paMwari. Saka vamwe vacho, they don't appeal to your mind, they don't appeal to your frontal lobe, but vanoda mafeeling. Vanouya kunhamo yako vokuratidza kuti nhamo yako inogona kupera. Ndiani anoda kuramba achirarama ari munhamo iyo ichipedzwa panext door?
Ndiani anoda kurarama ari muzvikwereti izvo zvichipedzwa panext door? Ndiani anoda kurarama asina vana iko kune vaprofita vanouya vachipa mamiracle baby? So they appeal to your emotion and they know kuti once they capture you emotionally, vakomana munana une simba. Mukaita muprofita mukuru, dambudziko rangu rikaperera kwenyu, I become a devotee. Nyangwe mukanzi mapato muine pfambi, izvozvo handizvioni nekuti makandibatsira. Saka Satani ari kushandisa minana to capture the hearts of people. Adaro obva avabvisa pana Mwari. Saka tinosara tototi tiri kunamata. Izvo kwete, takarashika kare. Nemhaka yei Satani auya kuma emotions, auya kune zvatinonzwa zvinotirwadza, obva ataura to our very problems, oratidza solution. Panotsvaga vanomira, vanotanga vatarisa voti aiwa, uyu haazi Mwari uyu, ndorarama hangu ndiri munhamo yangu pane kuti nditsauswe. Saka mukauya pana 2 Kings chapter 3 vhesi ya20 inoti, zvinofume mangwana nenguva yokubayira chipo, mvura yakaonekwa ichibva nenzira yeEdhomu, nyika ikazadzwa nemvura. Chii chiri kuitika apa? Judha, Israeri naEdhomu vasimuka kuti varwe navaMoabhu, but vakuda kukundwa. Nemhaka yei vari kuda kukundwa? Pashayikwa mvura. The valleys were dry. Matsime anga asina mvura. Mvura inodiwa kuti munhu aite simba mumuviri. Saka masoja haachina simba rekurwa nekuti varwa nguva refu. Their throats are patched. Havachina simba mukati mumuviri. Saka madzimambo emanyika nhatu idzi anochema oti, Mwari, tinokuvara. Umwe wacho obva ati, aiwa, pane muprofita ari padhuze panapa, mudaidzei. Muprofita anonzi Elisha. Let me speak to someone who is in the dry valleys of life. Unoona vamwe vachinzi vana ngavauye kuma children sermon, iwe moyo wako unotsemuka. Unoona vamwe vana baba vakarembedza zvingwa vachiuya kumba and you are jobless, moyo wako unotsemuka. Unoona vamwe vana vachichata, iwe uri mukuru kwavari, but uri kumba. Satani anovhura mukana. You are in your dry valley. Asi ndoda kuti unzwisise, Mwari haunzi munhu panyika kuti azomufuratira. God knows your story. He is writing your story. If only you can wait just a little bit longer than you think you can. Uone zvichaitwa naMwari muupenyu hwako. You are being set up to experience proper, real, true miracles that come from the throne of God. Ukagona kumirira, hautsauswi nemuvengi. You are in a dry valley of life. Hondo dzese dzakatarisana newe dziri kukuthreatena kuti tinokukunda, asi vakaropafadzwa vanomirira Jehovha. Saka vanhu vakati, tsvagai muprofita waMwari. Ndobva patsvagwa Elisha. Elisha ndobva auya akati, chinzwai varume, zvamunofanira kuita itai kuti muchere makomba. Iri kuchererei makomba? Mvura haizi kuzouya nenzira yamunoziva imi. Ichauya ichierera, haisi kuzonaya. Ichauya ichibva Edhomu. Saka kana imimi musina kuchera makomba, ichadarika. Cherai makomba, ipinde mumakomba, muone pekumwira mvura. Kana makateerera, hanzi panguva yekubayira mvura ndopa yakaonekwa. Zvotidzidzisa kuti kudii? Sincere worship inoita kuti Mwari auye at our most time yatinomutsvaka. God shows up. Nenguva yatinomutsvaga, and he shows up in ways that can change our circumstances. God shows up, but miracle inotungamirirwa nekunamata. Unonamata Mwari wokuitira zvikuru nekuti wamukumbira. Mukaramba makaitarisa, you need to learn to prioritize worship and prayer before seeking solutions. Nhamo yangu newe kutanga tatsvaga kuti todii nesituation. Kana tazoshaya tozotsvaga Mwari. Iwa
tanga watsvaga Mwari usati watsvaga kuti wodini situation, then you will experience real miracles of God. Haurarami mumashura nezviratidzo, aiwa, unorarama muminana yaMwari yaitwa naMwari pachezvake. Mukatarisa zvakanaka, pari kunzi cherai makomba. Faith precedes the miracle and the action goes before evidence. Hapana sign yekuti kune gore mudenga, hapana sign yekuti kune sound yemvura iri kuyerera ichinzi ichabva kwairi kubva kwacho, but tinochera makomba. Ndo zviri upenyu, tinochera makomba, tinogadzirira kugamuchira minana inobva kuna Mwari. We prepare to receive the blessings before we receive the blessings. Ndo saka kuchinzi kutenda kunoshanda nezvinhu zvatisati toona. Kana tozviona, kutenda hapachina. Faith precedes the miracle and the action goes before evidence. Usamirira kuti zvitange zvaitika, move. Ndo saka Mwari akati kuna Moses, aiwa, go forward. Usati atovhura gungwa racho akati fambai, makamirirei. I am performing a miracle, but you must do your part. Act in faith. Act in faith. Wakamirira basa handirambi. But dambudziko rako nderekuti kubva pawakanda maCV kunamata hauchanamati, kufona uchibvunza hauchaiti. Act in faith. Chera makomba. Chera makomba. Vamwe munoda kuti varume venyu vaite vanhu kwavo, but makamira kuva madzimai kwavo. Cherai makomba. Vamwe munoda kuti varume venyu madzimai enyu ave vanhu kwavo, but makamira kuva varume kwavo. Cherai makomba. Do your part. Action before evidence. Ndokuti munana uyu uone kuti wabva kuna Mwari. Ukatarisa zvakanaka munana, mvura yakatanga kuuya ichibva nekuEdom. Handizvo zvakajairika. A miracle defies common methods. Zvamajaira ndezvamajaira. Mwari akaita zvamagara majaira, then there is no miracle. A miracle must go against what you think works. It defies the odds. Kana mvura yanga yagara ichifanira kubva kudenga kuti izadze nyika, yaMwari inoerera. Mawanira ako ebasa iko zvino ka wakangotemba maCV yawakakanda, chimbokumbira munana, ungoita zvekufonerwa pasina CV yawakanda. Defying the odds. Munogara muchiudziwa ndizvozvo, zvamunodziwa ndizvo kuti muite, itai, but Mwari une nzira yake. Munana unoenda, unopesana nezvakajairika. Ndokuti unzi munana. Saka mukaitarisa nyaya yacho, miracles have two arms. They are not random. Munofanira kupabata apa. Miracles are not random. They have two purposes. Number one, sustenance. Mwari atokuitira munana kuti urarame iwewe. Asi hazvigumiri ipapo. Miracles have a missio Dei, mission of God, a holy purpose. They push King Jomadendas. Mwari anenge ane zvimwe zvikuru zvaakavavarira kudarika iwewe kuti udye, upfeke, udrive mota. So we need to understand kuti divine acts of power serve the redemptive mission of God. Mwari paakaunza mvura ichiyerera ichibva Edom, yanga isiri yekungoti vamwe vagute, yanga iri yekuti Moab akundwe. So there is another arm of the miracle when it pushes the mission of God. Ukaona uchiti wakomborerwa zvinhu right, hapana futi chinoitika sheri kwemunana wako. Mota yacho yawapiwa unoishandisa kudira chembere madhaka muroad. Then there is something wrong with that miracle, and there is something wrong with the receiver of that miracle. Check the source. Tarisa kuti munana wabvepi. Zvakakosha izvozvo kuti usaraswa nemhaka vaprofita venhema nana Kristu venhema vachamuka kutsausa vazhinji. Saka hazvishamisi nyangwe vanhu vakatumirwa nyuchi kuti ane chikwereti avhunduke abhadhare mari. Hazvishamisi. Hazvishamisi kuti unotumirwa nyuchi dzokubata uri kumba kwesmall house zotoita kunge zvechechi. Check the source. Atumira nyuchi ndiani? Vamwe vanoenda kun'anga kuti nyuchi dziuye. Vamwe ndivanoti back to sender. Check the source. Mweya waMwari hauzwe kutsiva. Mweya waMwari ndewe kuregerera. Check the source. Vamwe ndivanoti miracle money. It goes against what God said. Mwari akati uchadya zveziya, haungomuki mubhengi mune mari hausina kuziva kuti inobvepi. Hazviti
Isaac akabvunza mwana wake kuti nhaiwe Jakobho, wakurumidza kuzviwana sei izvi? Kupfuma kwako kunofanira kunga kune nhoroondo. Tsanangura kuti wakafa, kwete ngo ndakazomuka, haumukiwa. That is against Genesis chapter 2. Mwari akapa Adhamu munda kuti aurime nekuutarisa. Upfumi hwako hunobuda muziya rako. You work for riches. Saka ukaona uchingoti wapepuka, watoone mari muakaundi, mune kakuba kamuri kuita iwe neakuitira munana wacho. Pane kakuba kamuri kuita, matosuduruka pamberi paMwari. Vamwe vanoenda kungonoitirwa minana yeweight loss. Haachinje diet, haaexercise, hapana, kungomuka dumbu rafulati. Izvezvi ndichitotaura, vamwe vari kutoti varipiko vanodaro? Kutsauswa the moment you go there. And things work. Kana zvaitika, you are captured. Nyangwe tikauya kuzokuudza kuti uyu muprofita wako ndewenhema, unototiudza iwe kuti nyangwe iri gehena tichaenda naye, so long as andigadzirira nyaya dzangu dzanhasi. Saka manature miracles amunogona kusangana nawo, check the source. Ukaona achibva kumuprofita wenhema, ukaona achibva kun'anga, then you know kuti izvi kwakutsausana uko hapana kunamata. Kwakutsausana mamiracle baby. Kungoti munhu anomuka ane vana, it's a counterfeit. Sure. Yeah. Mwari wakati 9 months. Ndokuti panzi pane munhu. Yeah. Mwari wakati 9 months. And that does not change. Zvese zvine mutemo. Elephant inosenga mimba 2 years. Ndizvozvo zvakarehwa naMwari. Wako iwewe, ameno, haatsanangurika, haasitombori premature, haasi chii, wakangomuka wanaye. Mamwe manature miracles aya machenjererei vana vaMwari, nekuti Satani ari kutevera nemo makafamba naKristu, ari kurova ese. Asi tarisa source, zvichakubatsira kunzwisisa kuti aita izvi ndiani. Ngwarirai Mashura nezviratidzo. Toda kutenda Mwari nepatasvika tatarisa knowledge miracles, tikatarisa nature miracles. Ukapinda muBhaibheri tine zvakare healing miracles. Au Satani unozviziva, une tsvimbo dzake dzaainadzo, dzaakaona kuti no, kana achida kubata munhu ndomubata panguva yekuomerwa, nguva yekurwarirwa, munhu anopererwa. Saka ipapo Satani unouya kuzobata vanhu pakadaro. Kadzidza Jesu wamunoti Mwari wemunanawo anotonzwa nemi muchimupa sene muiyoyo, nekuti kwaari minana, it's his nature. Haafungi kuti akuda kuita miracle. Ivi ndimunoona zviri zvishamiso kwaari mararamiro ake, zviri maari kumutsa. Saka akasvika, ndosaka muchiona paguva raLazaro anoti rega ndimenchene zita, ndoti Lazaro muka, nekuti upenyu huri mandiri. Ndikangoti mukai nana Rosemary vaimuka. Ndo zviri maari, mushoko rake waingoti akataura zvisipo zvovapo. Saka ndo zvimwe neurwere. Paisvika vakamoneredzwa namadhimoni, vaiti vakamuona akataura, madhimoni airova pasi. Vairwara vaibatsirika pakumuona. Saka regai titarise imwe yemahealing miracles yaakaita. Mukaverenga Mark chapter 7 pavhesi ya31, regai ndiverenge. Zvino akati achibvazve munyika yeTire, akaenda napakati peSidhoni kugungwa reGarirea napakati penyika yeDhikaporisi. Vakaisa kwaari munhu wematsi waikakamira, vakakumbira zvikuru kuti aise ruoko rwake pamusoro pake. Akamubvisa pakati pavanhu vazhinji ndokumuenda naye parutivi, akapinza mumwe wake munzeve dzake, akapfira mate ndokubata rurimi rwake. Ipapo akatarira kudenga, akagomera akati kwaari, Efata, ndokuti dzibuka. Pakarepo nzeve dzake dzakadzibuka.
paita urwere, vanhu ndobva vauya nemurwere kuna Jesu nefomula. Ndobva vati mubatei, anoita zvakanaka. Pfungwa iyi yatorwa newakaipa. Saka nhasi tinavo vanhu vane fomula imwe chete kuporesa. Vanoziva kuti no, mukaenda kwauyu una mafuta akazora munoita zvakanaka. Mukaita uyu anongokomanda, mukakomandwa munoita zvakanaka. Saka Jesu anoda kuvaradza kuti no, ndine simba paurwere uye handilimitwi pamethod. Handiudzirwi kuti ndoshandisa method ipi. Jesu anoita sei? Bhaibheri rinondiudza unomutora ndobva amubvisa pana vanhu. Jesu ari kumubvisirei? Aida kudemonstrata respect for dignity, for human dignity. Akati no, rega ndimuise parutivi. Saka Satani nhasi waziva kuti no, vanhu vakarwarirwa vasungwa kare. Vanhu vaiita zven'anga. But modern world, vanhu vaona kuti chin'anga chinenge chatisarei. Saka vabva vatora Bhaibheri, ndobva vapfeka masutu, ndobva vangoita chin'anga chavo vari muchechi. Saka purpose yavari kutsvaka imission, vari kutsvaka vanhu nemaclients kuti mari iwande. Saka kuti zvidaro vanoita sei? Maprophets anhasi, they stage, vanoita toti stage public displays. Vanomeka sure kuti makamera ose amiswa. Vomeka sure kuti zvinhu zvose zviri right kuitira kuti venyika yose vanoona. Pakadaro vobva vakomanda a disease. Zvaitirwei? Zvaitirwa to build fame. Zvaitirwei? Zvaitirwa for self promotion. Because in business, Jesu anoti no, ina handiti zvinhu izvi kuti nditsvake vanhu. Ndinoita kuporesa. Saka Jesu anomutora ndokuenda pake ega. Nyaya ndobva yaita yake naJesu. But yevazhinji inomirwa ndoda kuona kuti world yose ione kuti mangwana vauye. Saka ukaona zvadaro, tsvaka source of power. Zvabva kupi? Number 2, ukatarisa, there are some physical gestures dzakaitwa naJesu. Akamubata, ndobva adhonza rurimi rwake. Vanhasi vamwe vanodaro, tinodzura. Voti no, tinodhonza. Na ukadzidza magestures aya kuti Jesu wakazviitirei, kunonzi it was a symbol of deep empathy. Ndimaka ari kunyora. Saka ari kuburitsa nyaya idzi to reveal the humanity of Jesus. That as a human being, at times he felt sympathy. He was so sympathetic with people. He sympathized with them. Saka nhasi vanotacha nekushandisa maobjects, vanoshandisa matiles, vanoshandisa oil, vanoshandisa salt nezvimwe zvakadaro. Vari kuzvishandisa sei? Kwete senzira yekunzwira. But they are using these things as a source of power. Saka ukatarisa, ma-objects, they become sources of power rather than instruments of faith. Saka munhu aona kuti no, handigoni kupinda muexam. Ini ndiri munhu anorwara, saka handigoni kupinda muexam ndisina picture raprofeti wangu. Nimakayei, faith yaiswa papicture. Kwete kuna Mwari waprofeti. Vamwe vanoti no, handicross border ndisina towel rangu. Saka faith iri paobject. Handigoni kucrossa border ndisina matombo. Ukangoona zvadaro, check the source. Simba irabvepi? Tinotendedzwa kuti titeste, tiona kuti zvakamira sei. Saka because of that, nekuti paiswa faith paobjects, pamaobjects apa ndo paiswa faith, vanoshifta focus kubva pana Kristu voisa focus pamaobjects. Saka uchaona kuti nhasi munhu anenge ari so serious nemaobjects akapiwa nekuti anoti simba rekuhila riri paobject. Saka vanoshandisa matowels nezvimwe nematombo nezvimwe. Izvozvo zvoita sekuti ndo simba ravo. Ukadzidza Jesu pese paakarapa vairwara,
haana kuzviita achitsvaka pfuma. Hapana umwe chete anonzi paakahiliwa kana kuti mukomana uyu paakahiliwa, since akanga anoonana iri 1-on-1, hapana consultation yakadiwa. But kana zviri zvanhasi, kana yangova 1-on-1 chete, yakutobhadharwa. Check the source. Jesu ari kuti no, iyi handiidhili papublic, iyi i1-on-1 yatiri kurova. But zvakadaro Jesu haana kutiko no, pane mari dzamuri kufana kubvisa nekuti maona munhu waMwari. It was for free. But now the gospel has been commercialized. Rakutengeswa, zvine mari mukati, zvine mubhadharo. Saka ukangoona zvabhadharwa, ziva kuti check the source. Nika anobva chaona chapter 3 verse 11 kuti vanhu ava chavari kutsvaka imari. Hapana zvimwe chavari kutsvaka imari. Saka tarisa source racho kuti simba iri rabva kupi. Imwe pfungwa yanga iri purpose of a miracle. Paimboitwa mamiracles acho anoda kuachiva chii. Ukaiverenga kuna John chapter 20 wodzika nayo 30 kusvika na 31 muchaona kuti kunonziko mamiracles aiva masigns ainongedzera kuna Kristu. Saka yaiva nzira yekuticha. Jesu wakashandisa nzira nhatu dzekuticha. Pamwe pacho waishandisa maparables, pamwe pacho wakashandisa masermons, pamwe waishandisa mamiracles. So Jesus used miracles to teach faith, to teach forgiveness, to teach repentance. Saka zvaiitika ndezvekuti mukuhiliwa kwemunhu zvaisamirira pamiracle, but zvaigumira pakutendeuka. Mukuhiliwa kwemunhu kana anga aine mhaka neumwe munhu zvaisamirira, wainzwisisa kuti waregererwa pazvivi iye unoregererawo vamwe. Wainzwisisa aspect yekuponeswa. Mukuhiliwa kwemunhu kwaiingirizawo kutenda kwake. But mamiracles anhasi pava nemusiyano. Saka zvazviri kureva ndezvekuti Jesu paaiita mahealing miracles, the miracle was not the end, but the miracle helped to point someone to the cross. But today the miracle is the end. Pangoitwa miracle zviri kuperera mazviri. Saka nemamwe manzwi mamiracles aya ari kuitwa kuti ave a proof of personal power. Kuti simba iri nderangu, kwete zvega, they are tools to manipulate my followers kuti vauye kune munhu. Saka ndo panotoita dambudziko. Saka muchaona kuti tinoita mhombwe inenge ichirwara, inoenda iri parukukwe iri mhombwe, yonoporeswa, yodzokera kumba ari munhu mutano ari mhombwe. Nekuti purpose yemiracle yanga isiri yekumuponesa kuti abatsirike atendeuke. Paifana kuti pakaitwa miracle munhu odzidza kuponeswa, pova netransformation of character. Saka miracle yaifana kunge iri a physical work yaitwa, but ine ma spiritual results. Atinoona munhu achitendeuka pamararamiro ake, but nhasi hazvidaro. Munhu anongoenda achirwara, aine condition yaainayo, chimiro chake muchitema chakadaro. Paanobva ipapo anobva chimiro chake muchitema chakadaro. Vakauya pana Jesu vakasangana nemamiracles, havana kudzokera vakadaro. Vakasvika vakaparidza. Vazhinji ndobva vatenda muna Kristu kwete mumamiracles. Saka vazhinji vakatouya ndobva vatevera vhangeri kwete kutevera maactions aJesu. But nhasi vanoenda hapana kana vhangeri rimwe chete rinenge richitaurwa ipapo. Nyaya dzacho ndedzekuti ano wauya pano uri murombo, saka toda kuti tikubatsire. Kana takubatsira uchatenga an anointed orange. Kana waenda naro iwe uchanova neorchard yako yamaorange. Uchatenga an anointed brick. Kana waenda naro iwewe uchava landlord. But kokutendeuka pazvivi, saka unenge uri landlord ari muzvivi zvake.
unenge une orchard yako yamaorange but uri muzivi. Saka check the source. Ndava mamiracles aJesu aivapo pakusunungura vanhu pachitema. Saka Jesu waiporesa kuti vanenge vapora mazviri votenda. But Satani anozviziva kuti kana muri nguva yekurwarirwa munenge muri panguva yekuomerwa. Saka mukasvika mukabatsirwa pakurwarirwa motosara ipapo. Mukangobatsirwa vazhinji venyu pamuri kuenda nhasi. Cherechedza mira ufunge pamuri kuenda nhasi. Funga kuti ndezvipi zvaJesu zvawakatenda. Ndezvipi zvine chekuita nekusunungurwa zvaungati ndakatenda. Kana kuti nyaya yako ndeyekuti inyaya yekuti hamuvanzwisisi. Vabuda havo vane nyaya dzamagirlfriends but gumbo rangu ndo pandakabatsirwa. Inyaya yekutiko hamuvanzwisisi. Ndakanga ndapinda muzvipatara nyaya dzangu singaonekwi pamwe nchitaurwa zvirwere zvakasiyana siyana but ndaenda pavari ndava fit. Hazvinei nekusiyiwa kwechitema. Saka mamiracles kaiverenga kuna John, 1 John chapter 4 verse 1 inotiyambira kutiedza mweya. Hapaine zvinhu zvatotenderwa nedenga kuedza mweya. Uone kuti mweya uyu wakabva kuna ani. Ndakunamata nevanhu kanditarisa. Ongo wakabatsirwa tiri kuzviona mwana wavanaye. Tiri kuzviona. But character transformation hapana chatiri kuona. Why? Because ukadzidza a Christian is not born. A Christian is born again. Jesu anosangana naNicodemus. Anotomubvunza ndodii kuti ndive noupenyu husingaperi. Anonzi kana usina kuzvarwa patsva. Saka pakuzvarwa patsva ndo panoitika transformation. Zvoreva kuti munhu paanozvarwa anozvarwa ari wechitema. But pakutendeuka panoonekwa a transformation. Iwe nanhasi wakaitirwa minana yawo inayo but pamararamiro nebehavior hapana chakachinja. Ukuzvitarisa woti source iri harisiro. Source harisiro. Mwana ndinaye hongu but source I question the source. Ndakatoudzwa ramangwana rangu. Ndobva ndatorwirwa pamwe panga ndanzi ndaona pane gomba. But hazvina kuchinja mararamiro angu. Transformation hapana chakachinja. Ndakatoudzwa pakaitwa manecha miracle ndikaona vachifamba pamusoro pemvura. Ndakavaona vachifamba vakaita zvinhu zvinotyisa. Vakamisa mvura yakuda kunaya tomisa. Ndobva mvura yamira. But hapana zvazvakachinja pajeni yangu, spiritual life yangu. Mwari ndibatsirei ndadzidza chokwadi. Nditsvage kururama. Mamiracles anofanira kundinongedzera kuna Jesu. Saka you want to learn more about Jesus. Uruti Mwari ndoda kuzvisarenda kwamuri. Ndibviseiwo mablinkers akaiswa. Ndione chokwadi. Kana zvichinge zvadaro John anotsanangura. Vakasunungurwa pana Jesu vanenge vasunungurwa zviro kwazvo. Uri kutsvaka kusunungurwa. Kana uripo wakadaro haungasimudzire ruoko patakupinda munguva yekunamata. Regai tinamate. Baba vedu vari kudenga. Bhaibheri rataura kuti vana Kristu navaprofita venhema vachaita mashura. Saka a miracle is not proof enough kuti munhu abva kuna Mwari. Nyangwe vaSatani vanogona kuzviitawo. Chinangwa kuda kubvisa vanhu pamberi penyu. They take advantage of our suffering. They take advantage of our poverty. They take advantage of our desire to know about tomorrow. Saka vanouya vachiita minana inoita seyakaitwa naKristu, asi vachitsvaga kutsausa vanhu. Help us and bless us with the spirit of discernment. Tidzidzisei kudzikama tisati tatenda mazviri izvi. Tiedze mweya. Tione kuti yakabva kuna Mwari here. Because if what these prophets teach cannot be tested, then it cannot be trusted. Tibatsirei Mwari. Mukurwadziwa kwedu tigone kukumirirai kusvika matibuditsa murimi. Mukushaya mabasa, mukushaya vana, mukupererwa neutano, musatitendera tichisiya muvenga achitora advantage yekuapila kuma emotions edu otibvisa pamuri. Basa ravaprofita ava kutsausa vanhu. Tipei simba rekugona kuramba takamira. Imi Mwari mugokudzwa. Ndokunamata kwedu muzita raJesu. Amen.